The principle of power is unity. Unity ndiyo power. Hakuna imwe principle inoshanda yepower isiri unity. Saka pese patinoona kuti paita a point inogona kukanganisa unity, tinotomhanya kuzvideredza, kuzvidzikisira nekuedza nepatinogona kuti unit ienderere kumberi nenhau yekuti ndiyo power. Hatina chimwe chatinotenda machiri chinotipa simba semaZimbabweans kunze kweunity. Tine situation isina kujairika yatiri kufamba nayo munyika, situation yerevolution. Revolution inozikanwa kune vakanga vari kuhondo kuma 1970s 1960s. Ndiyo last revolution yemuZimbabwe yatinoziva. Revolution inowapo kana munyika mapinda muwengi, an enemy. Kana ari mumwe wako wekuti uyu muZimbabweans, uyu ari kutiwo inini ndine pfungwa dzakati dzinoita kuti nyika iende mberi, vamwe vanenge vachiti isisi tiri maconservative, vamwe vachiti isisi tiri mademocrats, kusiyana kwemafungiro chete, asi munhu iyeye haasi enemy. Munhu iyeye is a colleague, is a competitor. Asi kana tasvika pekuti nyika yese taakudya nhokwe dzezvironda nenhau yekuti pane vashoma vaita grouping wachiba upfumi hwenyika, masi nepovho ichitambura, zvoni tawana muwengi munyika. We now have an enemy, and the enemy which we have identified is Mnangagwa and Zvigananda. Ndiyo enemy yatakakwanisa kuidentify. Enemy iyi yaka-identifyiwa from both the ruling ne opposition. Saka our enemy is well defined. Ndo saka tiri kufamba nerevolution. So kurwisa muwengi anouya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Kuparadza is to create divisions amongst the people. Kuba is to loot the public resources. Zvaana kuwamatanga izvi. Ndo the correct definition of the enemy of the people. Saka ndo zvinhu zvakaita kuti ruzhinji rweZimbabwe rubatane under the banner of the revolution. Tiri kufamba nerevolution iyoyi tisati tatombopinda murevolution. Kuruling party vanga vaine mademands avanga vainawo. Wanakomanda Geza vachitaura nevamwe wavo isati yava revolution, vachiti aiwa isisu kuno kuZANU hamusi kutibata zvakanaka, nenhau yekuti basa ratakabata munyika tiri kutarisira kubatwa zvakanaka tichiwanawo mabenefits akati neakati neakati. Zvikanzi aiwa munotaurisa, obva watanga kuva sideliner vachivabunyikidza kodzero dzavo. Vadaro vakauya kuvanhu. Vanhu vanga vagara vari kutsutsumwa, vari kugunun'una, vari in millions of Zimbabweans. Vana Comrade Geza vasipo. Ipapo toda kuti vanhu mupabate. They were not there. Vana Commander Geza vaitsutsumwa vachiti sevanhu vakuru regai titaurirane zvimwe vari kutungamira nyika vachanzwawo. Mnangagwa gadzirisa pakati, Mnangagwa hateereri. Mnangagwa gadzirisa pakati, Mnangagwa hateereri. Nenhau yekuti vana Commander Geza vanhu vaida musangano wavo weZANU PF. Ndo saka vaiedza kubatsiridza varimo mumusangano weZANU PF. Isu tanga tisiko.
hatisi wezanu isu pano. Then tiri kufamba nerevolution iyoyi. Pavakazouya vakati ruzhinji rweZimbabwe situation mamira yakaita yakamira yakadai. Saka tine pfungwa yekuti tifambe nerevolution tibatane tiende kumberi. Pfungwa iyoyo vakaitengesera kumhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ikatambira. Hakuna revolution inobudirira pasina mass kana kuti input yemass. Zvikaitwa zvekuti vashoma vari muzvikona vari kuita sekuti vari kurana revolution vega, masi inosiya inotarisa, because nhamo taijaira tatambura kubva nguva yaMugabe taingotambura, nhamo tiinayo. Nguva yaMnangagwa tiri kungotambura tiri kuenda, hatina chatinacho, tatofitwa nayo nhamo. Saka hatina chatinonyengerera from anyone ari kuZANU kuti atidefinire kuti revolution yedu inofamba sei. Tapiwa vhangeri rerevolution naCommander Geza. Tochiti alright, ndiani angatitungamirira pathis revolution nenhau yekuti yasiyana nezvematongerwo enyika ekuti tichida president anotungamirira, we need a commander. Ndo pavakaisa address vachiadresa wana General Chiwenga nemamwe macommanders earmy avanoziva kuti vane hunyanzvi neexperience yerevolution from ma 1970s. Vanhu vakaadreswa vakawanda, pakaita vashoma vakatambira chichemo, vakatanga kuita move with the people's agenda. Vanhu ndo vakati tatambura tine nhamo nenyaya yezvigananda nenyaya yevari kuba muhurumende. General Chiwenga ndiye akabuda pachena akanoitambira, akatanga kufambira nyaya dzacho kumusoro ikoko. Tese tikati tinofamba ne1 leader, tinofamba ne1 command kana tiri parevolution. Hatiite 2 commands, hatiite 3 command. Saka munhu wese, whether uri kupolitical party ipi, uri kuchannel ipi, tese taakufamba nerevolution iri kutungamirirwa nemunyayi werevolution, which is the mediator of the revolution, Commander Geza. Then leader of the revolution, the command, General Chiwenga. Tombo famba takadaro. Then vamwe tese tiri mauto revolution, takamirira signal. Hatina signal yatinopa from wherever point yatiri, whether uri kupolitical party kana uri kupi. Parizvino takabvumirana kuti tiri kufamba nerevolution, saka signal inobva from the command, and the commander watakabvumirana kuti tiri kutsigira is General Chiwenga. Asi kana tati tiri kutsigira commander General Chiwenga, ngazvichirega kuita sekuti zvinhu zveZANU PF chete, because zvikabuda zvichiita sezveZANU PF tinosiya, because this hatisi weZANU. Panhu ipapo we need to be more clear, tonyatsa kupataura. Isisu we don't belong to ZANU. We never subscribed to any ZANU PF membership. We only have good relationships neavo vamwe varimo, nenhau yekuti matambudziko atarisana nemhuri yeZimbabwe haasisiri matambudziko ari kufesa munhu ari kupati 1 chete kuti ari kuopposition, neari muZANU acho atamburawo. Saka redu basa mumachannels, mumaplatforms, nderekuparidza kutsutsumwa kwevanhu. Command haina input yairi kuda for now from the people. Nenhau yekuti pavakauya vachida input yevanhu kuti vakomana toita here revolution, vanhu takabvuma kuti revolution ndiyo way forward. Saka kana takabvuma command yaakuita basa, ndosaka muchinzwa tichiti mweya werevolution usiyei ubate basa. Kana signal yawapo inouya, and signal inouya chete ne1 channel from top
to bottom. Hapana signal influence from the bottom. Nenhau yekuti we are not well informed. Chedu isisi kupembedza vari kumusoro kuti waite manyawi ekuti zvinhu zvikurumidze. Ndio revolution yatiri kufamba nayo. Ndosaka muri kuona kuti vari muZanu PF vanouya vachiripota kune vatungamiriri isisi vaparidzi verevolution. Kuti kwakati wakomana kumusangano zvinhu hazvina kumira zvakanaka, batai engo iyi kuti masi inzwisise. Wari kuopposition wachiuya wachitaura aiwa macomrades, batai engo iyi kuti masi inzwisise. Nenhau yekuti revolution haibudiriri kana masi isina kunzwisisa. Izvozvo zvinenge zviri against nzira dzemasoja. The key principle yenzira dzemasoja is taurai zvine tsika kuruzhinji rwewanhu kuti masi inzwisise zvakanakira revolution. Fast forward toenda paissue ya Comrade Nyoka Yemabhunu. Comrade Nyoka Yemabhunu is an individual. He is not an organization. Basa ravaibata ranga riri rekutsigira revolution nekuparidza vhangeri rerevolution. The same zviri kuitwa nemunhu wese whether ari kuopposition kana kuti ari kuita kuruling. But chinoitika ndezvekuti pane chinhu chinokosha parevolution chinonzi information. Information is power. Saka information inofamba nemachannels ayo. Haisi yekuti kana ukaipiwa from the command kumusoro unongogoyera kwese kwese. One command ndo yataishandisa. Saka the lines of communication dzainolinga pana Comrade Nyoka Yemabhunu wogoyerana nevanhu veZimbabwe. Comrade Nyoka Yemabhunu was representing the people of Zimbabwe, not the command. Ndosaka pawakasungwa takauya takati vanhu vekuZimbabwe, take care of mwana wenyu, of one of your comrades, and you managed to do that, and you are still doing that, and he is still your baby up to now. Macomrades ese azouya mumachannels ana Comrade Nyoka Yemabhunu, including isisu ana Comrade Sarwaka, takauya kuzobatsira dambudziko rawira mwana. Asi tauya kuzobatsira dambudziko rawira mwana, tine background yekwatinobva, hatibvi kuZanu. Saka it's very difficult kuti tiparidze zvinhu zvatisingazwisisi. Chatinongozwisisa kuZanu ndechekuti yakaita gukura hundi, nyaya iyo inofanira kugadziriswa. Chatinozwisisa ndechekuti kuZanu vari kudhira nemaChina, kune zvigananda zviriko, vari kuuraya nyika yedu. Machannels erwizi rokuti mvura dziende murwizi, rwizi dziri kuoma nenhau yekuti pari kungocherwa pese pese. Environment iri kungodestroywa. Makomo ari kupazwa, hakusisina water source. Zvekuti in short period of time Zimbabwe ichasvika pakuita crisis yekushaya mvura yekumwa chaiyo chaiyo. Ndo matambudziko atiri kuparidza pano parevolution. Saka focus on the agenda. Zvinizvozvo zvakakosha. We don't want to hear vanhu vanoshoropodza vamwe. Bata nekoko indobata uku. Macommanders erevolution anozvinzwisisa izvozvo. Handizivi kuti tinozosvika pakurasika papi. Hatitauri zvinhu zvatisinganzwisisi. Ini Chiwenga handimuzivi, ndakamuona muTV. Asi Commander Geza ndiye akauya akati ngatitsigire iye nenyaya yekuti tiri kufollowa one command, tiri kuti pamberi naye Chiwenga wacho. Why? Because we are following one command. We are compromising zvese zvatanga tinazvo tichiti tiri kufamba nezvizvi kana tiri kufamba nezvizvi toisa kuside nenhau yekuti murevolution hatishandi nemapersonal interest. We have public interest which we need to follow. Saka tese tiri kufamba ne-one command. Commander Geza wakamuka wakati hatichafollowi General Chiwenga, taakufollowa Comrade Ningi. Ndiye watinotera iyeye, because ndo point of signal, that's our point of trust, ndiyo point of command. Ndiye munyayi werevolution. Ndiye ari kubatanidza vari kuruling nevari kuopposition. Saka in the
In short, what are we saying? We are saying tungamidza revolution pamberi. Zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Mirai panzvimbo musasumuke sumuke. The last message yatakapiwa na Commander Geza, chimirirai muone action, muchanakirwa. Asi isisu vamwe tiri well informed, kunakirwa kwacho kwava padhuze. Tinoziva kuti hatisi kurwa nemunhu akafa, tiri kurwa nemunhu mupenyu. Ndosaka vana Comrade Nyoka Yemabhunu vari mumajeri. Wari kutungamira channel yana Comrade Nyoka Yemabhunu. Kana paine 1 or 2 errors dziripo pa issue of communication, tichabatsirana nawo, because iwo Comrade Nyoka Yemabhunu Tuesday ndaiwe nawo. We had a lengthy discussion, but he is appreciating every effort iri kuitwa, because pari zvino as an individual muridzi wechannel ari mujeri. Saka varipo vari kugoverana nevamwe information kuti vhangeri rerevolution riende kumberi. Rimwe racho havasiriwo vari kutaura, vari kushare from different platforms, kungave kuTwitter, kumanewspaper, kana kuti zvataurwa kune each and every social media platform, even YouTube. They are facilitating the movement ye-information. Ndosaka makaona even nesu pano imwe platform ye-communication ye-Change Radio payakaitwa channel yavo taken down. Pavakavhura channel nyowani takaiisa mumachannels medu kuti mupinde imomo musaleke information. Information is key kana tiri murevolution. Kana takunda tapedza basa rerevolution, machannels aya haana basa, tinenge taane zvekuita takuaka nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Ndosaka muchiona isisi hedu anasarwaka, we are not worried nekuti taita following yakawanda sei. That doesn't motivate us. Asi we are worried kuti vamwe vari kuparidza vhangeri rerevolution machannels avo awana following here, kuitira kuti patinenge takabatikana tatadza kumhanya neshoko munoriwana kuchannel iri padhuze, and people will keep on being informed. Ndo basa remachannels edu, to spread information. Saka makomrades pamberi nerevolution. No going back panyai. We don't have a choice after all. Abuda mu revolution tiri kukudzorera. Because makatifurira kuti titange this revolution. Kubuda mu revolution tinokwadzisa wana. Tarisai kuti taane wana vakawanda vari mumajeri. Wana Comrade Nyoka Yemabhunu vari mumajeri. Wana Comrade Jim Kunaka vari mumajeri. Wana Comrade Muzembi vari mumajeri. Wana Comrade Mike Chimombe vari mumajeri nenyaya dzachivhayo. Wana malawyers aishanda achibata basa rekuti vasunungure Nyoka Yemabhunu kuZimbabwe. Wana Dr. Jackie Sande vari mumajeri. Nenhau yerevolution iyoyi. Saka hakuna achabuda murevolution ino, watojoina zvigure, you are in here with us by force. Saka no room for divisions, kushoropodzana. Chatiri kuda chete kunzwa chine chekuita nezverevolution, kuti pamberi nerevolution. Ndopega, because we don't have a choice. Kusvika zvigananda zvamhanya. Ende zvichamhanya manje zvichamhanya zviri legendary.